Mugubanano wezisingizo Tshabangu abva anyatsokonzesa public anger nemashoko abuda achitaura pachena achinikaridza vanhu vanotungamira veopposition achivati let's go and follow the regime, the ruling party. Sezvamunoziva kuti chisangizo Tshabangu according to the government of Zimbabwe ndiye mutungamiri wemain opposition, anobuda achitaura mashoko awa zvatoona kuti vanhu vese vabva vatsamwa. Sanapinda mashoko amuda nyogwa pana mudodwa wasubscribe like turn on the bell icon. Tipina pana pamuzimba munogwa muchinzi senior Senator Singizo Tshabangu, the self-appointed interim secretary general of the Citizen Coalition for Change, has ignited public anger by openly praising ZANU-PF for its initiatives in rural areas. In a recent post on X, Tshabangu urged the opposition to follow ZANU-PF's lead in community development. He stated, "Yesterday I was in Binga and saw that ZANU-PF is drilling solar-powered boreholes in remote areas. This initiative strengthens the bond between the masses and their leaders. As the opposition, we need to do the same. I won't be silenced. This is good." The response from the public was swift and critical. One user edited commented, "Opposition of what? You are the opposition to the people of Zimbabwe. That's it." Tshabangu's remarks have raised questions about the role of opposition in Zimbabwe and its responsibility to offer distinct solutions rather than mirroring the ruling party's initiatives. Domashkwataunda asingizo Tshabangu anouya panapa achipraisa the regime, but panapa anoyachudza mashoko kuti iwewe chinangwa chako chirimbori chechi chaizvo hapana kana chauri kumboita kana kumboisa change, but unongoya chingokomenda zviri kuitwa nethe regime uchipraisa. Saka tinotoshaura kuti position yako muparliament uchimira opposition irimbori yei, zviri zvauri kumbonyatsikuita. Wamuziva kuti mukomana uyu ndiye mukomana aiwa akanyatsokumakwa nenyika yese, zvekunzi mukomana uyu zvikanzi ane chamuwira achasangana nacho nyika yese inopembera. Kudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pina comment section medu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.